hapana chitindo panoda chitindo, hapana chitindo Joshua. Hapana chitindo panoda chitindo, hapana chitindo Joshua. Hapana chitindo panoda chitindo, hapana chitindo Joshua. Po Ringiti Vo Tuesday 11 November 2025 murapatira nyuko familia dziko la Zimbabwe na wense aratetekera National FM. Icho kwa dimbo ya Zimbabwe ndiri mukadime kufamba mukadime kufafadza nekutsutsura ziri kuitika matima na wose nyika ino. Ndati ndakabata, ndati ndakapakata. Ndinenge ndinadzo muri ya Zimbabwe. Ndinokuchemerai mose muri ya Zimbabwe matima na wose kwa muri papo. Mungave kunze kwenyeka, mungave kuhefiri denga tsvakira Mwari. Chikonzero makasununguka kuterera nefenyiro ye. Hii nefenyiro ye vanhu ndokusaka tichishedza kuti the whole nation on one session. Zimbabwe zvandaka kupakirai panapa ndine nyaya yakaitika kwaChiota yemurume aigara mukati meguta reHarare. Baba naamai vake vakafa. Pamba pacho paigara amai nini mukadzi wababa wepiri anoma ndiye akasara pamba. Pamba apa mwana uyo aitaka uya ipapo ane room yaipekurara but iye pachake anga ine zvinhu zvake ari mukati meguta reHarare. Okay. Amai vakarwarirwa nemwana wavo ndokubva vaenda kuchipatara. Achibva vafonera kuti mama ndiri kuuya kumba, iye ndokusanosvika kumba kwaChiota amai vasipo. Vakazoshevedzwa nekuzoudzwa kunzi izvo taona mwana wenyu akazosungirira mumba ivo vasipo. Mwanakomana. Zviri panyaya yemhuri yeZimbabwe zvakawanda. Akasiyaudza hama dzake kuti ndine mukadzi wandakasiya naye gore rakapera nevana vaviri asi vana vasiri vangu. Pakuvigwa kwake akada kunovigwa mumunda. Imwe hama ikasvika kati kwete akudza kuti muvige munda mangu ndiani. Guva rikachinjwa rikanochirwa pape akazovigwa uri usiku. Pane nyaya dzakawanda dzekuti hama dzakakuda kuramba midziyo dzacheresa guva dzichiti ngaavigwe nezvinhu zvake. Pakaipa Zvakawanda zviripo. Ndine nyaya yekuChegutu muri yeZimbabwe yemuroora akasvika kuita vana vaviri achigara pamba pemurume wake. Kachiri pamba pemurume ndikugara pamba pevabereki vemurume. Agere kudaro murume wake akafa. Pasina kupera mwedzi mutatu mwana wake achibva afa. Mushure mekutanga kuudzwa nevamwene kuti naye muroora tikatarisa chitupa atione uri wepano. Une sinima yako nemutupo wako. Wawaigarira pano wakaenda. Zvikanzi shoko rangu rinoti wawaigarira pano wakafa. Kozvo akafa uchiri kuitei. Shoko randichazokuzivisai hombe. Ishoko rinoti ndini mazai angu ndinodya ndega. Kana wada kudyiwa semazai isezai rangu ameno wako ramba pasi. Mwana wake achibva afa. Mwana wake afa kudaro zvikanzi handiendi ndisati ndaziva chakatya mwana wangu. Nokuti mashoko akambuya ndomaziva. Zimbabwe zvakazoitika ipapo. Ndozvaita kuti ndiwe nechinhu ichi. Rambai makabata pachimuti. Batai pachimuti. Hey Zimbabwe vanenge vachida kukubatai, vanenge vachida kukupai kanyaya baba Isabel munobatika sei? Icho kwa demo ya Zimbabwe rikandikuzivisei ndechete. Vanenge vachida kubata Zimbabwe, vanenge vachida kuti bata senefenyo nechimeshesho FM. Namba dzandiri kutaura pano muri yeZimbabwe munondibata panhamba idzi. Namba idzi dzina chipomero uyezve hadzinyadzise ndedzenyu vanhu. Dzinoti izvo 0771 545 025 0771 545 025. Ndinovimba kuti ndizo namba dzangu. Mukadzibata ipapo munondiwana. Kana pachisvikika tosvika ipapo. Nyaya yezai yemudzimai akanozvara zai ari kuHurungwe. Iye akaroorwa munzvimbo yekwaMurewa. Zimbabwe haina kupera. Murume uya nezura ane mukadzi akazvara zai akaripiswa mbudzi 2 nehuko. But pane kupokana chikonzero hama dzemukadzi hanzvati dzemukadzi akazvara zai dzitoriko kwaMurewa. Nemashoko akazoitwa naSabhuku pakati vekuti vari kuti havana kupindirana. Ya pakaipa. Ramba wakabata pachimuti inonzi National FM, the whole nation on one session. Ndife tinachoka chikunyana wota jaisi kupindura kulitani konsepo mavavarirwa paMurewa pariseko Agnes Mashoko pakotwa aiwa kachakabatwa chimuti papa Isabel chipinga chodhadhama nthawe ziri kudiyana nyudza ikejo. Icho kwa demo ya Zimbabwe ndiri mukadime kufamba mukadime kufafadza nokutsutsura dziri kuitika matima na wose nyika ino. Paka Chiota. Chiota chiri kuti kudini? Muri yeZimbabwe nyaya ndiri kutaura ndiri kwaChiota ino raiso. Kune murume anga achigara nemudzimai wake ari mukati meguta reHarare achibva kwaChiguta achizvara chekwaChiota. Murume uyu baba namai vake vakashaika ndokubvotora mumwe mukadzi akasara achigara pamba, mukadzi wababa wepiri amai vake chaivo pamwechete nebaba vake vese vakatisiya kuzema kuti vese vakafa havachisipo pakurarama nematambudziko. Zvadaro muri yeZimbabwe murume uyu achirarama ari mukati meguta reHarare.
akasara pa achimboenda kumba kunove kuna amai nini imba yenge ine marume anikora kuti matikamuri matatu amai vari pamba apa vakakwanisa kuenda kuchipatara mushure mekunzi mwana wavo wakabereka mudumbu ravo iwo ari borasvika simba saka vari kuenda mukati mechipatara vaenda mukati mechipatara murume uyo akanga atomufundira mai achitizwa ndiri kukuzivisai mamoti ndichasvika kumba zvikanzi mwanangu zvandinoda zvisitereki kana zvandinonyatsonzwisa zvokuti ukaziva zvandinofarira unozviziva ndinofarira matindipei ugondirigirawo murume achibvatura bhagi rake ndokutakura bhagi rake akanaka kwake chihota kunova ndiko kumusha kunogara vabereki vake kunyange vakatisiya but nzvimbo naamainini vakasara varipo panzvimbo murume uyu akura sei ndingangomuisa kuma 35 36 37 years atoti nemhuri yake akachitori nevana vaviri asi akasiyana gore rakapera nemukadzi wake right achibvatura bhegi rake ndiye uyu akananga mukati menzvimbo kwachihota aenda kwachihota kunova ndiko kumusha kune imba yakasiyana baba pamwe chete namai vake vachigara ndokubva asvika amai vasipo panga pasara paine mukomana umwe anoshanda ipapo amai vasipo inzwai Zimbabwe inzwai National FM zvakaitika mukomana akatora bhegi vakamuona pakasvika akabvatura bhegi rake ndokubva asiya bhegi mumba ndokubva aenda kumarinda kunova kune guva rakaradzikwa amai vake ndokutenderera guva ndokubva agara paguva ndokuvhura bhifi raakadya akagara pagora amai vake ndokuzobva ipapo ndobva aenda kumashopsi ndokusangana nevamwe veukama vakatomutizvo kohande kumba kwenguvatseko zvikanzi momirai pane zvandoda kuita ndokuenda pane imwe nzvimbo yakasvika katotenga tambo achionekwa Daniel Roshi will be nifo wakachwemba kiminikasha atiti amahama yakamuti ande kumba ndobva mberekedza ndobva famba vese ndokunopesana iye achienda kumba kudaro achibva asvika chinopinda mumba apinda murumu umo imba yanga ine masaga anga akaturikidzwa mukati ndobva akwira pamasaga ndobva ita sei ndobva asungirira pane hama yakauya kuseni ikati ndaona dhoo rinoita senge rakavhurika mbichana ndokuenda kunoudza imwe hama kupamba pane ani ndokuti ndaona pane chi dhoo rakaita sei rakaita senge rakavhurika ndobva aenda ndikungodongorera hapana munhu haana kumbochikotarisazvo kusiri kwedhoo kune munhu ukazoya mumwe ndakati imi munhu akasungira rumumba azvisungira daro mapurisa achibva uya ndikutora mutumbi ndobva endeswa kumochari mutumbi waendeswa kumochari Zimbabwe mutumbi wasvika pakudzoka kuti unoda kuradzikwa mutumbi uchisvika pa vanhu vakanzicherai guva richibva racherwa guva racherwa kudaro mumunda makanocherwa guva ndeme imwe hama but hama yakatozosvika guva ratopera ichishevedzera kuti mamachera guva mawirirana naye guva richibvisiwa ndikunochera pamwe vakanzi namambo imausakaya haricherwa rikafutsirwa pasina chaiswa mukati charambocherwa chaisa kupi munofanira kutobhabhadharwe kukabhadhara mombe vachienda kunoviga guva iri zvikanzi iroro zvakare harifani kurara rakadaro rinofanira kuti rivigwe munhu akatozovigwa manhiru zuva ratonyora Zimbabwe vanhu vari parufu apa zvikanzi raicherai guva iri guva rakarachirwa riri hombe richinzi munhu toda kuti timuvige nemidziyo yake yese kusvika chimoto chake chakachetwa ipapo chiine mafiriji nezvimwe zvinhu zvikanzi ngazvivige ipapo dzimwe hama dzikamire pakati nevamwe vasiri ukama zvikanzizvo vakomana yamuda kutanga pana paikaoma munoviga munhu uyu nezvinhu zvakauti zvaita sei vamwe aishevedzera kuti azvisungirira vamwe vachitaita seiko zvikanzi kunyange zvakadaro hazvina kutanga kuitika pano mhanhu zvokuti mungacherera munhu guva nemidziyo yake kana mati imi muda kucherera guva nemunhu kana anga ane stand muchaita sei kwamotokari muchaita sei zvanganazvo zvese kwamapepa kana angari zvinhu zvokubhengi muchazviita sei kana muchiita zvino ndobva zvasiyiwa pasi apedza kuvigwa mukoma kebi inzwa mashoko nezvimwe zvakaitika midziyo yake ndokubva yanzi hama dzimwe dzikati tine midziyo yake ikanzi anoda ngatore midziyo yakatorwa nevamwe vasiri veukama vamwe veukama vakatora vakatengesa mukati menzvimboyo panotozikana kuti uyu akatora chakati akachitengesa apo vamwe vatenga vairamba kunotora iri iye kuti handikwese kutora chinhu chisiri chehama yangu ibhete chitoro nemuridzi wehama chatora nemuridzi wehama ozonditengesera kana handitengesera ndakuchitora mukadzi akabva aenda parufu kunyange vanga vasiyana kwegore achibva asvika parufu achiziva kuti iye ndauya parufu rwemurume wangu chikonzero ndine vana naye pakazoita mumwe akatora mashoko ekuti akasiya andiudza kuti munoziva here kuti mukadzi uende akasiyana naye vana vandanga ndinaye navo havasi vangu mukadzi paakauya kutori nemwe hama yakaenda kunobata pahuro pemuningi womukadzi ichinzi mavingei pano kusvikira mukadzi atiza parufu nevana achibvarwa pasi achibva aenda naye vachibvarwa pasi saka dzimwe hama dzichiunza nyaya dzinoti izvo Zimbabwe
zviriko here zvokuti kana munhu achinge afa nenzira yekuzvisungirira midziyo yake haitorwe nehama uyezve anoenda nayo yese muguva? Kunyaya iyi yakasiya yatorwa papi, yakasiya yanyorwa papi, yokuti muridzi wemukadzi akasiya taura kuti vana havasi vangu kana vauya vadzingei pano. Vana vakauya naamai ndiwo vana vemurume uyu. Iko kwadi? True vacho muri kutaura. Yes. Asi ndiwo ari kunzi havasi vana vake. Pakaita mumwe ukama akabuda pakati achiti ndakasiya ndaudzwa inini kuti vana vane mukadzi uyu havasi vangu, kwete nenyaya yekufa kubva pamakasiyana. Chii chakapa kuti murume uyu akomite suicide? Ipapa mukoma KB murume aigara mukati meguta reHarare chakakwanisa chete kukwanisa kukwira bhazi kuenda kunofira kwachihota pamba pasina munhu zvakare, ende nanhasi hakuna anotaura shoko achiti ndakambogara naye pasi akati zvakati. Kunyangwe amai vakasara pamba, kunyangwe muhomwe dzake chama asati agamuchira shoko rokuti mapurisa kana vachikaona munhu akazvisungirira vanosecha kuti vaone kuti pane zvakasiyiwa here kana tsamba hatisati tanzwa chinhu but akazvisungirira. Mumba makasungirira mumba mani? Mumba iyi irume yaishandisa iye yaitomushandisa nemwana wamai ava. Kana iye akauya pamba anoshandisa pari pamba pavo pana amai nini muning'ina wemukadzi wepiri wababa, asi baba vakashayika. Right. Mwanakomana uyu akataura namama kuti ndiri kuuya. Mama wakatotaura kuti ndivigiro chakati. Pakasvika kumusha mama vanga vasipoenda kuchipatara. Pavakadzoka havana kumuona mukomana. Vakatodzoka munhu aitoita sei? Vakatoudzwa kuti munhu aita sei? Aoneka kusungiriramba. Ya, pakaipa. Ameno Zimbabwe, muri kuchinzwa kachiri kubva kwachihota, munoti kudini konacho? 0713938538 0713938538 0713938538. Titendereka timbopinda muchitoro timbotengesa kuitira kuti tikwaniseka kubhadhara marenzi. Asi pamutemo ichokwadi anofa nekuzvisungirira nekunwa mushonga anovigwa netunhu twake mukoma Kanyemba ndinonzi Bobby paSepford kwazisa katanda ude Shivazi na Godeni vandinawo mukoma Bozho. Okay, hanzi pamutemo chokwadi anofa nekuzvisungirira nekunwa mushonga anovigwa netunhu twake. Rega katinzwa kuti vamwe vanoti kudini ichokwadi here. Good morning KB. Okay, all right, okay, well, yatawa message e regatenzwe kuti all right. Morning Bosho na Kanyemba, munhu akafa achizvisungirira kana kunwa poison anovigwa kane zvinhu zvake ndinonzi Shila Mapfumo pamufakose pasamuriwo pariseko nhasi. Yes, anofanirwa kakuvigwa nezvinhu zvake. So tiri kuti saka motikari dzinoenda kupi munongochera gomba zvekare rakakura movha mati motikari imomo ko kana ane dzimba munoita seko. Hakuna zvakadaro. Kana munhu ashayika zvinhu zvake hazvina mhosva, hapana chikonzero chekuviga munhu nezvinhu zvake. Ndini wenyu Mr. Chapeza kuno kuSouth Africa mukwasha weGokwe. Baba Isabel. Hakuna zvakadaro. Chikonzero chei chekuti munoviga munhu netunhu twake? Hakuna zvakadaro. Vanonzi Mr. Chapeza kuno kuSouth Africa mukwasha weGokwe. Regai tinzwe kuti vamwe vanoti kudini anovigwa nehembe chete kwete mota, dzimba uye midziyo inosara ndinonzi Mai Carlos ndiri kuno kwa Mutare Baba Isabel. Hey. Ya. Kwenyu munoti chii, munoita sei? Okay, Mutoko yapindira. Mutoko iri kupisa nhasi. Kwedu kwa Mutoko anovigwa nehembe dzake kana ari mukadzi, chitofu chake chiya chekumusha chinoiswa zvakare muguva nemaplates ake ese ndinonzi amai Anesu Marisa mubvumbi kumadokero Baba Isabel. Yes, anovigwa nehembe dzake kana ari mukadzi, chitofu chake chiya chekumusha chinoiswa zvakare muguva nemaplates ake ese ndimai Anesu Marisa mubvumbi kumadokero. Kuriseko kumadokero. Tinotenda Mutare iri kupisa nhumbi dzake chete uye hapindi muchiwanzi ndini mukoma Toki Shereni kwa Mutare. Hanzi anovigwa nenhumbi chete, asi kana azvisungirira akomita suicide hafanira kupinda muyadi muchivanzi. Nhumbi dziri kutaurwa dzaakafa akazvisungirira dzaakafa nadzo here kana kuti dziri mumba? Kana dziri mumba, motokari nehembe dzacho nezvimwe zvinosara zvasiyana papi kuti munotora zvimwe muchisiya zvimwe? Munhu ari one afa. Hakuna zvakadaro munhu havigwe okay, hakuna zvakadaro munhu havigwe nezvinhu zvake, hembe chete, right? Masukume
Kelvin Mutare Nyamajura. Havigwe nezvimwe zvese izvi, anovigwa nehembe chete. Pahembe apa dzakafaka zvisungirira here kana kuti dzimwe dzese ndo dzanovigwa nadzo? Okay, regai tingotora kamumwe. Munhu anofanirwa kuvigwa nezvinhu zvake azviuraya ndemumwe uyu. Amai, chimuti kuita chekumbundira fambai vakomana Kebina Bosho ndinonzi Prosper Mandupa Goromonze. Alright, pahembe apa, hembe dzipi? Okay, alright, anovigwa nehembe chete dzese. Oh, alright, amai. Okay, haitwe body viewing pala kwanenge ari. Mutumbi unongobva ikoko obva nanga straight kuguva ndinonzi Mai Mukozho Pandanga Hospital kuZaka. Hapinde muruwanzi. Okay, anovigwa nehembe dzake dzese, haitwe body viewing, straight from pala achienda kupi? Kuguva kunovigwa. Right, Baba Isabel, rega katimbonzwa kuti kumasvingo anozvifambisa sei. Kanyemba naBhozho kwedu kumasvingo munhu anovigwa nemubhedha, newardrobe, nembatya dzake, kwete nemota. Ndinonzi Nedza paEastview pamapondera. Okay, kwete kumasvingo munhu anovigwa nemubhedha, wardrobe, nembatya dzake, kwete nemota. Kanyemba ndinonzi Nedza paEastview pamapondera pariseko. Okay, nyanga yapindira Baba Isabel. Kwedu kunyanga akazvisungirira anorohwa. Asada vamwe kuti achiri mudenga. Okay, asada dzika andika kurohwa first, then was damburwa tambo kuti pass odona pass ndevamwawo. Kanyemba naBhozho anovigwa nehembe chete dzese, haitwe body viewing, hasvike kumba muzvare mabhiza kuGlenville 3. Muri kunzwa? No body viewing, no kusvika parovanzi kumba, from pala straight kuenda kumakuva. Okay, hanzi motikari. Anovigwa nehembe dzake dzese ndinonzi Jeff Nyambo paHeathcliff. Hapana here mambo anokwanisa kutibatsira panyaya iyi? Handidika. Yes, kana pana mambo aripo akasununguka akaterera akabata National FM izvozvi. Machinda amambo. Yes. Eka. Tibatei. Jindira mambo rogara ripa chimuti. Pamambo chitsungu. Ndizvozvo. Right. Tinokuzema kabata chimuti kana muchitidzwa tibatsirewo panyaya iyi. Munoita sei? Inzwai musi. Kuno kuBrazil. Anovigwa nemabhanditi ndinonzi Dollar Boy Manyeta Peter kuBrazil. Kunze kunyika. Brazil. Kana muno muZimbabwe mune zvimwe Brazil. Amen. Manyeta. Yes. Anofanira. Okay. Anofanira kakubakosa. I'm not sure. Zvino mari voishandisa pamanyaradzo yake ndinonzi Rasta Dairai Dick muCBD. Mapanzwa. Okay. Zvinhu zvake zvofanira kungotengeswa neprice yakareruka kuti munhu usagone. Mari iyoyo yozoshandiswa panyaradzo yake azviitira nyaradzo. Baba Isabel, pane message iri pano musati matsudzura chimwe. Pane akavigwa nemaredio nemafoni mapadza twese twake twakakandwa mugomba imomo. Yes. Kumudzimai hagari nhaka. Kukana mudzimai aripo hagari nhaka here. Kuvana vake vana mukuba KB tombotane vana vana nokandwa ngwere. Vana ndivakika ndizvozvo vanoitwa sei? Kanyemba naBhozho, kozviya zvataiudzwa kuti munhu akazvisungirira anotanga arohwa asati asonongurwa paazviuraya zviriko here? Ndinonzi Lavas paStellenbosch South Africa ndo zvataurwa nagogo kai. Nini ndizvotaiziva. Vanombokupfapfaidza. Vanombokurova. But muri kurova iyo munhu asazo. Kurova mepo. In the name of Jesus. Get out. Abaisabel, tsudzirai chimwe Zimbabwe yamerera. Ichokwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfaidza nekutsudzura dziri kuitika matimana wose nyika ino. Paka. Hey, mapindira papi? Pachekutu. Chekutu. Ndakakuudzai muri yeZimbabwe kuti pese patakadarika atisiye nyaya tinenge tinayo. Yandakazama kukuudzai nezuro. Pane pandisina kuipedza. Iyo yakaitika mukati menzvimbo kunonzi kuForik. Right, but nhasi uno ndabva neuya ingwe yachona.
nyaya iyi yandidayo yakamira yakadai. Kune murume akaroora mukadzi wake. Murume wandiri kutaura nezvake muri yeZimbabwe vakazvarwa vari vaviri, iye nasisi vake. Sisi vake ndiye mudiki, asi vese vakasvika pazera rekuroora nekuroorwa vachizama kuita dzimba dzavo. Okay, vakazvarwa vari 2. Varipo 2. Okay. Vazvarwa varipo 2. Muradasikana akaroorwa nemunhu wemhando yepamusoro achibva enda kunyika yekuSouth Africa, but ane musha wake urimo mukati menzvimbo urimo mukati menzvimbo yeChegoto. Izvo zvakadzoka ari mukati menzvimbo yeChegoto. Mukomana akabva afa, but amai ava murume wavo paakafa, baba vakasiya vataura mashoko ekuti mwanangu, inini ndarwara, kana kuri kuti Mwari vanditora, hakuna umwe mwana ndiwo wega unosara pano uchiona mai vako, hapana need yekuzama kuindotsvaga stendi yako, gara pano. Ndokubva avaka imba yake pamusha uyu pastendi yababa vake, ndokubva amakira amai vake vakavakirwa 1 room, but iri imba yemazenge, iri hombe inokwendera nezvinhu zvavainazvo. Achibva avaka imba yake ine makamuri anokwenda kuita iwo manomwe pastendi yevabereki. Amai vaibika vega, muroora achibika ega, but every day vachitirana zvinhu zvese. Mwanakomana akabva afa kutevera baba vake. Inzwai Zimbabwe, inzwai National FM, mwanakomana afa. Akasiya mhuri yakakura sei? Akasiya vana vatatu. Nemudzimai wake. Apo vari kugara pamusha pevabereki. Okay. Kureva kuti dzese dzasara dziri shirikazi. Amai murume akafa. Muroora murume akafa. Vasara vari pamba apa. Muroora aitoteka irrigation kake nekuti akacheresa boho achitodiridza zvinhu zvake zvimwe zvaangasati akohwa nekuti nguva yese kana uine mvura unotyara zvaunoda. Inzwai Zimbabwe. Amai mwana kosikana anova muroora akafirwa nemwana wake. Mwana akadonhera mumugodhi kune umwe musha achibva afa kudaro. Amwene vakabva vaudza muroora zvikanzi muroora, ndiri kuona mazuva awandisa kubva zvakafa murume wako, taane mwedzi 3 iko zvinozvi mwana wako afa. Mhepo dzinogona kuti vana avapere nokuti takagara nemutorwa pano. Muroora anobvunza kuti mutorwa ndiani, vanoti mutorwa ndiwo muroora. Asi shoko randoda kuudza ndiri kuti muroora wawange wakagarira pano akafa, uchagariri pano. Chimo chadoda kukuzisa ndechekuti angu mazai ndinotya ndega uye ndisina nondipisa muromo. Asi kana wafunga kuita zai rangu, handikurambe ndinokutendera, asi ziva kuti ndati angu mazai ndinozotya ndega. Kana walaita zai rangu ndichazokudya. Mashoko akataurwa pasina kutenderera fefe. Muroora akanoudza umwe utungamiriri nevamwe vavakidzani vari padhuze vakati ndozvandiudza. Muroora ndo paakaudzwa neumwe munhu zvikanzi muroora usati wauya pano iwe unozviziva here kuti pamba pakadai muno munzvimbo matinogara mune mwanakomana anga ari form 1. Mumwedzi wokutanga ari form 1 mwana uyo akabva afa nenzira kuchikoka mavoko maviri, achikoka mavoko maviri, zuva richivira zuva rachikoka mavoko maviri, ndo zuva raafa. Asi inzwa mashoko akamboitika pakutanga kuti mwana asofa. Vamwene vako iwe vakati vachienda kuchigaro vakatakura bhaketi pamusoro, ndokubva vasangana nemwana achienda kuchikoro kuseni. Ivo vachibva vatsauka pasaidi, havana kubuda murodhi, vakaisa bhaketi ravo pasaidi richibagwe, ndokungobuda pasaidi, ndokukunya hembe dzavo, ndokutanga kurasa mvura. Mwana anganonoka kuchikoro achimhanya, ndokubva avaona achibva seka. Avaseka achibva anzi waseka inini auseki vamwe zvakare. Amai vakabva mira kuenda kuchigaro, vakabva vatanga kudzokera kumba kuvabereki vemwana uyu nokuti vaimuziva vagarisani munzvimbo imwe chete. Vachibva vati mwana wenyu muri kuzviziva here ndichienda kuchigaro andiona ndichirasa mvura ndobva andiseka. Saka mwana wenyu nemusi wechina yanga iri mandi, nemusi wechina kuseni achienda kuchikoro, kana kuti asati aenda kuchikoro ndichamurova neshamo 2 rakunovavira ndonomusiya kuakafa. Inzwai mashoko muri yeZimbabwe. Mwana wenyu nokuseka kwaandiita musi wechina kuseni achienda kuchikoro, kana kuti asati aenda kuchikoro, but dziri nguva dzekuseni ndichamurova neshamo 2. Ndamurova neshamo 2 rakunovira zuva risati randidora, ndofana kumuperekedza kunomusiya kune vakafa. Apo iri mandi ndo vachamusiya, ndo vachaziva zvokumuita naye. Ndokungotaura munyi pamba. Mwana achienda kuchikoro achimhanya ndobva adona, ndobva achikuka maoko ese ari maviri.
Bachira uchipata kasika konzo mwana tuchikoko. Mwana achiba admitwa. Kuma Neru, kuma 5-6 mwana achiba shaika. Uri musweshina. Wakataurwa na mai baya. Ndo vantu shaika. Mai vachichema chiudza vanhu kuti ndozvaitika zvechokwadi. Mai ava vakazotizofamba kuenda pamushongo une rufu. Vachinosvika parufu Zimbabwe, vanhu vakatiza parufu. Vachisvika parufu, hapana ida kuti parufu kana uchinge wasvika, unobata maoko munhu wese asvika parufu. Asvikawo parufu kunyangwe isiri hama, inobatwa maoko. Pakutiza kwakaita vanhu ava, vaitiza kuti vanhu vachazoya vachibatwa maoko namai ava. Dai vaingobata maoko kuvabereki chete, vanhu kuti taigara, but vanhu vanga vakusvika kubatwa maoko nani? Namai ava. Shoko ranga ratofamba. Enda amai tochema achitaura. Yes. Kuti ndozvakaitika mwana wangu afa uyu. Ndozvakaitika. Kana ndichifa ndigandifa. Right. Mwana ite sei? Ama vafa. Zvadaro mwana afa. Nyaya ndanga ndichitaura iyi ndazoitaura paside zvimwe zvavakaitika. Apa mwana wa mai avo wokutanga akafa. Wechitu mushure mekuzwa mashoko. Mwana wake achibva afa. Kwasara mwana 1. Bana 2 ite sei? Vafa. Asati avigwa mwana uyu mushure mengoti 2 days achingozoti kuti enda mazai yangu ndinodya. Mwana wacho achibva afa. Muri kuti vazukuru vana vemwanakomana vanga vachigara nemuroora vari vatatu 2 vakafa mazuva akatevedzana. Wokutanga akadurira mugodhi pasina 3 months baba vafa. Wechi2 achibva angozofa zviya zvekuti vakarara vanongomuka mwana akaita sei akafa mushure mekuzwa kunzi chienda inini mazai yangu ndinodya ndega uyezve panapa iwewe uri mutorwa. Izvo amai vamuroora uyu aiti alright chirege nditenge ndakuhwa zvinhu zvangu zvandakarima ine irrigation yangu iyi nokuti ndine chibhorani plus muroora aiti ndinoenda kupi ndakasiyiwa nemurume wangu honai imba 7 rooms ndakasiyirwa pano ndinoenda kupi ndo zvaigarira but ndinoda kwemashoko anga kuti chirege ndipese zvimwe zvandakarima ndiende hangu kana kuri kuti inini ndopaza imba zvinhu zvakafanana nemawindow frame madoor frame nemadoors nezvimwe zvinotoreka nditore but vaimwene vaiti kubuda kwako pano unobuda uriwo sokuuya kwako chaunogona kuenda nacho mwana uyo ari kurarama kana achida zvadaro muroora mwana nditakafira mumba ndokutakura mwana ndokuendeswa kumoshari mwana aendeswa kumoshari muroora achibva chema achiti hama dzemurume dzemwana wangu haabudi kubva mumoshari kuenda kuzovigwa pano ndisati ndasiya chakachika mwana wangu imbo ndipaiwo nguva ndiri amai vemwana ndoda kutsvaka muroora uyu tanga kufambira nyaya dzake tapinda mu1 week mwana asita torwa tapinda mu2 weeks mwana asoka wiki rechitatu muroora achibva wana munhu zvikanzi andiye kumba vachienda kumba muroora ndikutaka kuunganidza moukama nekuvazivisa kuti nhasi ndiri kusvika pamba but ndiri kusvika nechi nemubatsiri kune vamwe vaitoda kuti mubatsiri uye pamba nekuti vamwe vaityiwa kwete zvekutenderera kana kuvanza so vanhu vanga kutora mukana wekushandisa muroora kuti ndiye arwadziwa nekurwadziwa kwake ndiye achatibudisa chokwadi veukama vemusapota kumasaidi but vasingabudi pachena kabisira amai kunotosikurudzwa kuti kune vamwe vaitobudisa mari kutopa muroora kuti muroora ashandise mari idzi asanete nekumira munzira asi achionekwa ari muroora kupambira nyaya idzi. Inzwa National FM muroora akauya nomubatsiri pamba vamwene vasingazivi uyo padheni pfa apinda mubatsiri achingopinda mumba achitanga kuita zvinhu zvake mubatsiri ndiye mututu watanga mututu watanga kumuroora mubatsiri nemuchairi nemubatsiri zvese nemuroora zvese vese vakuchaya nemwana wamuroora vese vakuchaya nemututu mubatsiri nokukasira ndokufungadzira zvakafungadzira ndokubva ati kumuroora kubuda kwandiri kuita pano inini mukasara muri pana pamunofa imi tose tatobatwa zviri kubata pani ndizobata mamuri ndoda kuenda nemi musasare ndoda kuno kusimbisai mangu mandinosimbira ndokubasa kwangu kufamba ndichibata zvinhu zvevanhu zvandisingazivi kuti zvakarema sei uye zve vakazvitora kopi asi mawiri andaita pano pari zvino zvindatangirwa hande muroora ukasara unofa atizopashandi but apashandi tsitsi nokuti nesuwo tinogona kufa ndobva buda nemuroora vachibva vaenda vakaenda zuva ravaenda iroro ndo zuva ravakanodzoka zvakare paakadzoka muroora akanzifonera veukama kuti vazive kuti adzoka ndokubva vadzoka akadzoka aine pepabhegi yange yakazara mashizha egreen ekuita senonzi achangobva mukutemwa kuita green inoyevedza
ndobva ukama zvikanzi right ndichararamba amemuroora ndoda kunzwa kuti simba zvindikaitwa pakutanga naiko zvinozvikamira sei achibharara arara kudaro veukama vakanga vozwa kuti svikai kumapasi 4 pasi 5 kuseni titenge basa tese kumusiku muroora nemubatsiri vakaenda nemashizha aya ndokunoisa padhoo ravamwene egreen aya ndokuisa padhoo ravamwene nguva yakasvika vanhu vakasvika vachiona padhoo ravamwene pakaiswa mashizha zvikanzi chokutanga ndoda kuratidza simba tikagona ipapo tahwina takunda zvatiri kutaura panapa zvokufa kwemwanakomana zvokufa kwevazukuru zvese mungada zvinyi kutsvaga mubatsiri but hapana asingazivi kuti zvakatorwa nani nokuti muridzi wekushoko iri anototaura ega kuti nina angu mazai ndodya ndega ende ari kunopindira mazai asiri ake akapindira asiri ake munopera mese right vanhu vakaungana vari kudhore muroora asi semurwanzi vakagara amwene kusvika 7 havana kumuka 8 havana kumuka 9 havana kumuka kuma 10 amwene havana kumuka zvikanzi right mubatsiri akatanga kufamba achiti panapa takubata basi ndapedza masports simba rinofanira kuti kurira isusu tariwana but simba riri pana amai varisiriwo amai vakana vakuita basa vanofamba nemupuro mupuro wandiri kutaura uyu tinogona kusazoona isusu nokuti ivo pachavo vanenge vamupuro but pana vatoda kuti tiratidzane kuti chikara chavanoshandisa vanorarama sei nacho vanhu vakaungana so mupurwa ndo wakabuda mumbamama vanhu vakazodhawo kuti gwe vakafunga kuti amai vakubuda pai vamuka kubuda mumba chakabuda mupurwa ndokutanga kudya mashizha aya angari pachi angari paiswa padhowa ndofunga wakaruma kaviri katatu mupurwa ndokutanga kukunguruka pasi pedumbo panenge pakachenaka uchikunguruka uchipinda mumba uchidzoka zimusi richirowa pai padhowo ndokuti sika mboenda kuvanhu but kwete zvikuratidza kuti uri kumhanya nesimba zviya zvekuti uri kurwadziwa pane zviri kuitika ndokudzoka mupurwa uchibva wapinda mumba hapana kuti maminutes amwene achibva buda panze vachibuda panze ndedhuma nemasive vanhu vachinoona vanhu amwene achibva dona pasi mwanda waamai musikana anditi mwanakomana akafa kukasara 1 mwana uyu akaroorwa kunyika yeSouth Africa but akadzoka ari kutovaka muchegutu imba une mudhuri muhombe anga aripo achibva tura mai akati mama munozviziva muri yeZimbabwe vanhu vakaungana ende mashoko ese ari kutaurwa akataurwa namai vake ari kutaurwa nevanhu ese uyezve kuti akadya vana pamwe chete nehanzvadzi yake ari kuzvinzwa but akati ndaamai hapana zviri kuziva onai mama vadona vangashaya here anovamutsa ndokuvamutsa avamutsa kudaro amai vachibva vamuka zvikanzi mwanangu mainenge zvakaoma but kana uchida kundibatsira ndokumbirawo uende neni kumba kwako usapinda neni mumba vangu kana wada ndipinde mumba mangu ndipinze inini but kana kuri kuti ndazokundikana kubuda uchanditora sei mwanangu andidi kuti upinde mumba mangu mangu abuda mwe mangu abuda mangu andidi kuti upinde mumba mangu please ndapota nyangu pandakamira izvezvi ndikadona ndikafa beta dziuya hama dzangu idzo hama dzangu zvakare ngadzitsvagwa chatungamire kumberi musapinda mumba mangu right vanhu vake vakuda simba nekunzwisa kuti papinda pazobuda amai ava pane mupuro wataona wakunguruka ukatenderera mushure mekudya makwenzi aya amai zvavabuda vabuda nguva yapinda mupuro ndo pavabuda ivo saka nomubatsira nonono asatanga pedza basa iwo kana mutora mai vako tora mai vako uyendi so pakazobuka amai ava vanga vakutobatwa nemaoko mai havachanzwi mai havachitauri mai havachaoni vakubva panzvimbo achibvaenda navo kumbaga achisvika kumba zvika nomubatsiri aiwa haufani kuomerwa iwewe mai vako vachange vachitaura newe dzimwe dzenguva urwere wokusanzwa nekusaona ndoungabate but hwekutaura vachataura newe kuti urerukirwe iwewe hatiri kuti urwadziwewe ndobva vabuda vachibvaenda namai vake variko ikoko mhuri yeZimbabwe zuva ravarara iroro kamwana kemwana wavo kakubuda ropa mumhino mununzewe kakutohumana kondiregei mbuya ivavo zvakare vatenga zvakare kamuzukuru kemwana wavo kasi aiwa mwanasikana vavatora vaikuenda navo kumbeko vakunorova futi ikoko mwanasikana iye zvakare akatozopedzisira kutiza nemwana achiti handisi kugona kurara ndikangorara chete ndikuona amai vachindidzipa amai vangu vari kundidzipa zvikanzi nevana ndova vatora zvikanzi ndovaita sei saka iko zvinozvo mwanasikana ari kugara kuno umwe musha anoenda nechikafu kunopa amai vake ndokubva aenda kuhama dzamai vake kuti avezi
ndiri kukumbira tifambire nyaya amai hamainze mechivhasarama zvikanzi kana ari yeyezu atifambire. So iko zvinozvi mwanasikana ndiyakanzi nomubatsiri uya, amai vako zvekuti havanzwe, mai vako zvekuti havaone. Aiwa, zvese izvo zvatori munhu kwaye anogona kutomuka achienda kumunda mangwana nekuchengeta musha wake, but mai vako pasina zvatakavaita izvi havatangike. Vanorema havatangike. Kana wawana mari dzatiri kuda dzekubatsirana, wogara pasi iwewe amai vako wogara navo, wogara dare nevamwe, wobvuma ivo topinda matuna zvirimo. Amai vako utori mpuro asi ndo amai vako vamaiona panzi vachikunguruka ava mushure mekudya mashizha vaitora tifire pano vasingatibate basa iyi. Vari ikoko zvakare kwanzi vakatomboshedzera kuti ndiri kufungidzira kuti atora nganga pano haasi muroora abatsirwa nanhenge ende munhu vaitaura zvechokwadi kwanzi ndiye aibatsira kupa mari pasi zvikanzi dai zvaigona ndiine masimba angu waifa nhasi. Iye akashedzerwa yeye achibva atora unomubatsira zvakanzi uya kunoko amai vatora chisingaitika, but apa tapedza simba. Ndosaka ndakati ngatitange tapedza masimba awo nokuti tikasapedza masimba awo tose tinopera. So amai ava kwanzi vakati kumwana wavo, mwana wangu ndiri kuzviziva kuti uri kutambura but ndichakusunungura. Chandisiri kuziva ndechekuti ndinofanira kutorirwa zvinhu zvandinazvo here kana kuti ndinofanira kufa. Saka izvozvo ndichiri kumbofunga ndichakuudza zvandoda kuita. Asi chikafu vanta mwana akanotiza pamba anogona kurapa pachikafu. Saka amai ava vari kugara vega asi kuri kumba kwemwana vakakurana nemunhu mumba chete anodzipa. Kamuzukuru kaida kuponyongorwa huro kaya kari boy kuslo. Avatenderere baba avaite zvokuvanza. Chegutu iri kupisa mani. Chegutu iri kupisa. Mukufamba kwedu tiri masiyaiti tiri matikitiva. Tiri masiyaiti tiri matikitiva. Mukufamba kwedu tiri masiyaiti tiri matikitiva. Tiri masiyaiti tiri matikitiva. Papa ndichazouya nenyaya yatikagara pasi tichitaura kuti masabhuku anetsa. Kugura masenzi evanhu, kutora zvipfuwo zvevanhu nokuita zvakawanda. Ndakakwanisa kugara pasi nemukuru wemasabhuku, ari chairman wemasabhuku kumhondoro, kuconstitution yahonorable Chamu Chiwanza. Yes. Mushure mekunge honorable Chamu Chiwanza vagara pasi nemasabhuku akapa mabhasikoro vese kuti ndimunofambira mhou dzenyu muchidziona. Sabhuku vakataura mashoko ekuti KB ndakamunzwa achitaura pamhepo kuti tida kushedza vakuru tinzwe kuti havaitiwo here maworkshop yekudzidzisa vanhu ava mabasa nekubata nevanhu. Shoko iro ndakaribata rakandirwadza nokuti tinodzidziswa, but mukudzidziswa kwatinoitwa uku sabhuku mwana womuka akafa, sabhuku anomuka achinzi atora mukadzi wemunhu, sabhuku anonzi atora munda wevanhu wobva atongwa wobva anzi namambo hachisina simba rekuti usabhuku chikonzera ari kukanganisa nguva yobva abviswa kunobva kwanonyororwa sabhuku ari muvhileji asati amboenda kuworkshop asina kupiwa induction. Kana wafunga kuita zai rangu ramba uripo kuti ndichadi ndichazokudya. Zimbabwe mwana zvikanzi ndingasiya amai vachitambura vari vega achibva vatakura navo kumba kusvika ikoko kuchararika akufuna kushipa mwana. Avaiwe anovharisa seiko neidzi dzamatsudzura kanhasi 0713938538 0713938538 mangwana Wednesday tinenge tiri tizvekare hamwene avo havana kodzero yekurarama panyika machira avo habvaruke ndiwo shefu wevaroyi vese kwavari ikoko ndini Hepmo 30 day 07 pabuhera bidiri Hepmo 30 day 07 pabuhera bidiri tinotenda hanzi ndiyeka shefu waroyi mutungamiri wepamusoro munhu kushanduka kuita mpurwa baba Isabero vanhu vakatakura zvakaoma. Tinodzoka zvekare kamangwana 0713938538 0713938538. Hello pa National FM. Yes, Kanyanda Bonzo. Aleki Gweja. Bona ndakusewa kumana makabata mega ndiyo zvinofadza wakumana. Zviri kufamba here? Zviri kufamba chaizvo. Anditi?
Hari seko bose kule wanga. muzukuru wa sekuru muri sai. Aiwa. Isana tisata zvinzwa tiri kuno. Tinotenda nekutsigira kwamunoita nepfenyero dzeZBC. Aiwa tinotenda ndinongobata munhu kana azvisungirira pamutemo anoigwa nehembe dzake. Nehembe dzake. Pete motikari maodhropu aiwa dzinosarira mhuri. One hembe chete. Ungatera gomba remota uyezve pamutemo guwa kana racheura inofanira kutoigwa munhu ukaregera kuiga munobhadhara kwamambo. Okay. Then kozoita panziwana awo wazomurume paakuitwa madhene kuonekwa kuti 101. Then tozoona zvekare sokuti kufoko weukama kana murwe musereketa anokuisira mhepo yokuti uzvisungirire ndozvakaitika ipapani. Kuti kudaro. Ya ndozvandiri kuona pakuda mubatsiri anofanira kuti panudza dare zvitori mumusa imomo chaimomo pazvikaitika. Endi vakarega kakubatsira kana kubvisa mweya iwoyo pane zvinogona kuitika zvekare. Zvogona kuitika munogona kuteera neweukama muchizvisungirira vamwe vanoda pachivanhu chedu hanzi munogona kuchisungirira kazhinji weukama nokuti dambudziko rinenge risina kugadzirwa risina kuganurwa. Aiwa tinotenda Alec Gweja nekupatsanura ipapo nekubatsira mhuri yeZimbabwe. Okay, regai tinzwe tombobata ka Gogo Mpofu. Vahosi timbonzwa kuti vanotibatsira sei. Vahosi. Makadiko baba mfana. Tiripo makadiko maimfana. Ndimi munawo maneto kandaikona muchirasa hunhu ndikati ndokuti boys dzangu kawo. Aiwa kaibasa kana imai mwana. Izvozvo regai ndipinde munyaya iyi. Okay. Munhu kana akazviuraya sei achinzi apinde mumusha. Vanenge vachiitira kuti mweya wemufu uye usarambo uchitenderera mumhuri. Ndo chinhu chekutanga. Okay. Uye anovigwa zvatinoita imbwa zvezvezvi. Munomutora munyengetedze kana muchimuviga. Munoita kukandidzira kunyange dai akabuda mukofini kunyange dai akadini hameno ikoko. Vanenge vachitotuka madziso awira kunyanya. Vanenge vachiitira kutuka mweya uye kuti usadzoke zvakare mumusha. Okay. Ende munotochera ziguva hombe anovigwa nemubhedha wake wardrobe yake zvinhu zvake zvese. Handisati ndaona zvangu ane motikari handidi kunyeba. But property yake yese munhu kana azviuraya anovigwa nayo hapana anotora. Even ane mhuri hapana chinosara. Hapana chinotora ende apinde mumusha kungochema chirango but vanenge vachitoti hafanire kuchemwa pachivanhu. Baba Isabel, Gogo varipo parunare. Saka tomboti understand. Katongomupinza mumusha chete but mazuva ano handisi kuziva kuti chii vanhu vakupinza vanhu vai mumusha. Ndosaka muri kuona ndufu dzichinyanya dzevanhu vazviuraya gore rega rega makutongozviuraya. Vaitoti paazvisungirira paya kunyange dai mapurisa anototanga vatombomurova chaizvo votidambura tambo vambomurova akafa kudaro. Vachimuroverei? Ndo mutemo wacho handizive zvangu kuti vari zvitirei pachinyakare. Zvinenge zvitirevei asi ndo zvinotoitwa. Saka momuviga zvakare hamufanire kuti bata uko zvakanaka munototi bata hande moti kacha munoti muguva muya kuvhurika kana kudii vanhu vochifutira asi vachituka. Nyaradzo inoitwa zvayo. Nyaradzo inozoitwa zvayo asi munenge musingacheme futi. Kungoitirawo chirango vamwe hazvimanikidzwe kuuya kana kuita kana kusaita. Zvangofana nembwa yamarasa. Vanoti mweya iwoyo hatiutendere mumusha. Bozho ambobvunza kuti ko kana pane stand manje. Aiwa stand haisi yemumba kai. Stand yenyika iyi. Okay. Property yenyika ina basa. Haina basa. All right. Aiwa tinotenda Gogo. Ingoti ituru vaviri vatatu. Regai nditi vazukuru vangu mose zvenyu A-to-Z Zimbabwe yose nekweso kwakaitwa maroad show. Aiwa tokutendai nesapoti yamakatipa. Murambe makadaro maita basa baba mfana. Gogo Mpofu. Baba. Musakonzerese mustudio muno muzvinhu zvinorasika muno pachahondo muno. Maziva ere kuti mataka kumhorosa kanyama muchidi kudi? Mati kudi? Aiwa mimi aipapo ngatisiyei ndoda kuti sister ruri kufera hwanuko aiwa bho makandigonera. Bati baba mfana kudali. Bati baba mfana kudali. Kuna kanyemba. Dzoko rai Gogo anyatso kurwadziwa. Baba mfana ndakamangirasa hunhu ndikataiwa ndo boys dzangu. Munozizera ne studio ne baba ndo babiri. Aimbosha ndo basa rayo.
Aiwa maita basa gogo. Ndinokutendai zvakanyanya vakomana rovai basa todada nemi. Maita basa. Hello pa National FM. Patrick na Washi. Ziseko Zulu. Yes kani wakomana. Yes Peter. Uraitera raiwa pati. Ko ningawani kwenei naiwe Peter Zulu. Una vozi pauro pakasimba ndiri kupanzwa. Aiwa ine ndiri boss kuti. Artego Washiwe ndikunzwa nhasa akaneta asi kepi yakuda nderegation. Aiwa inodzokera ku relegation. Iwe. Ngavachirega dzakuwedzerwa. Ndakuisopiri havachaendawo. Tibatsire tinzwe. Apo panyaya yemubasi uyo yamaya wekunozipa mwana wavo mubasi uyo haana kunyadzopedza basa ivana kunyadzosiya apedza basa rekuti hapana anotiza kana murura pamba ipapo paari kunzi apa achagadzirika mani kana anyingosiya angoita zviro zviri nani zvekupedza simba yemunhu ari upenyu achitozipa kwaari vanhu vanodzoka votya vani. But mubatsiri akabatsira and iwo amai avo vakatopupura kuti zvinhu hazvina kumira zvakanaka pawakaramba kuti please musandipinze mumba. Akabatsira but anga asingazofani kusiya munhu uyo achifamba kadhena nadheya ipoye munhu haana kupedza kana akanda akapedza simba kuzonodzipa kusimba rakabva kupi simba rakabva kupi akazonodzipa uko maya. But izvozvi pakatiza mwana wavo nevazukuru havachaone dambudziko rokudzipwa. Ndofunga kana vari padhuze ndopazvinoitika chete. Bluetooth racho robata padhuze. Rinoda uri padhuze. Aifanira kudzima kuti Bluetooth iroro rese kuti nyangwe pakazukuru kachikambaira kudai manheru kapepuka hapana zvinoitika kabvanye kana aitodaro pane pakatochataka. Apasati patopedzwa kandosaka vachitizo pavari kudzoka andidika vatendera hama dzacho kuti dzitendere iye mwana otendera hama dzake wobva aenda kunotora zvinhu zvavo zvese. Achinopedzisa. Ngaachita checha apedzise kana vachitopenda vanoenda hapana munhu akadaro hafanogara nawangu panyika. Musadaro. Aiwa munhu akadaro kanyemba haiteka onaka haana tsitsa nditi abatsirwa nemwana kuti mama wangu onai makuti ndii aenda nemwana akunomudzipa kuti usiku saka munhu akadaro anoramba panyika nawangu. Ko munhu ane mabasa ake hamasiyezve. Gaise ndafoka pasi kanoita hake nevamwe vakafa kuta. Pakaipa kani Peter Zulu ingoti turu vaviri vatatu. Poita iyoyo vakafa mukomana akasungira. Uyo mukomana akasungira kuti haana here zvaanga ataudzana vake zvakaita kuti azosvika kumba achisungirira uyo wokuya achizopira kumba kwamai. Hapana ari kuziva manzvikonzero, hapana shoko wakaudza, hapana tsamba yakasara. Avozi tingati akatumira imhepo dzinongosimuka haya pane mashoko aanga ataudzana mai vake pavaikumbirana chikafu chaakanzi ndodya chakati pane zvakambata ndobva andorega ndofira kumba. Vozi hazvingoitike kana munhu unongobva kumwe yosungirira yatoya kuzoona mai ake pasina zvinhu zvakanaka haiwo pane zvakataurika. Kubva kunoku kuenda kumusha. Kuenda kumusha angaanetsana mai anga akambogumawo kuenda kumusha rini. Mungazive kuti akapedzisira kuenda kumusha rini? Tinozotsvaga yachino kuti aguma rini. But ukanzwa panotaura mashoko panotaura mashoko vanenge vakamudza kuti mwanangu wagara ikoko kuti mwendo wakazvarwa ikoko uchawana ndafa kana ndafa usauya pana pataurika zvakawanda bva angoita ashandobva aenda akanosira kumusha bhozi hazvisi hapana kana kuti mumhepo pane zvakapindurana namama wake zvinogona kudaro. Aiwa tinotenda Peter Zulu. Achada kukubatai munobatika sei? Ichokwadi vanoda kundibata munondibata pa 0771 545 025 0771 545 025 0771 545 025. Ndapota musabipa sa Queen Esther Kanengoni banditi po rikiti vo kanyemba bonzo pabodzi kana poshongora tigumaneka mangwana midweek party musare bwino 24 minutes past 12 munenge makucheza na Lusingo Solo.